Yo guys, Morisei tiri kufara mari yedu yatinoona pa Facebook yawedzera. Alright, regai ndiende kunokuradzai kuna Kiki ari bedroom, saka regai ndokuradzai izvi tiri kuzviitira kuti mamwe ma-content creators vadaitawo ma-content creators vaone. Oh baby, your bedroom is so nice. So wow. Okay baby, I can do it. I want to show people Maria Facebook. Yeah. Wow. Come. Okay. So guys, as you can see, as not utapinda muna May. Tiri kubva muna April. Matakapiwa mari iyoyo yatakapiwa muna April tinenge takaishanda rini March. So zvinofamba sei? Tinopiwa mari every month neFacebook. And munoziva pane patakambotaura tiri kwa DJ Ola tichiti tinowana almost $2,000 US dollars. And pakazongotrenda kuti nyaya yetokuti tonyepa isu hatizoiti zvedu kuprova vanhu dai taitoda takatoprova. But nhasi taona zvakanaka kuti kuratidze kuti mari iyi yatobhustika yatiwedzerei zvichienderana nemashandiro atiri kuita nesupport yatiri kupiwa nevanotida. Musi wa 19 April takatorisiva nonga munonyatsoiona zvakanaka napusaiona chaposta screenshot 3.7 US dollars mukatarisa pakatonzi 19 April US dollars ndo mari yatakarisiva. So almost 4K. Almost 4K ndo mari yatakarisiva. Izvi zvinhu zvecontent creation zvinobhadhara, especially kana ukaita rombo rakanaka rekuwana vavengi vekuti ukapostiwa kune mamwe mapeji vavengi vanosvika vachikutaura zvakaipa ikoko, nekuti kune vamwe vanhu vanenge vachitotitrendesa neutsinye hwavo zvichizotipa maresults aya. That's why muchiona tisingatsomani nevanhu vaya vanotituka. Vamwe vacho vanenge vakablokewa voenda kune mamwe mapeji voroti taka-unfollowa. Isu tisingatozvizivi kuti munhu akatoti unfollow hatitori nei nazvo, hatitombomuzivi kuti ariko, hatimbozoti anoexista munhu akadaro. Tinongofocusa nekugadzira content. That's why muchiona imwe content yatinonzi nemaZimbabweans mazonyanya chivanhu chedu. No, iti chivanhu changu, chivanhu chako. Isu state tichita content yedu. Imwe content yedu totibhadhara icontent ineyitori international yatinototi tatukwa wiki rino iri nevanhu vekuZimbabwe. Next week chatoputika chatova nemaziviews akawanda, takutoona mamwe mazita tisinganzwisisa akutotifollowa. So kana uri content creator, you need to focus, know what you want, ziva nhamo yako. Isu takabva ku1 room, kusingle bed, tikauya kuno kuzimba zvihombe, ku2 plate stove yakambotrenda paindaneti isekwa, kusvika takutanga kufamba nemota nekuda kweFacebook. Nekuda kwemaskits ezvinotanguradza Facebook chete, but remember tine YouTube and also remember tinowana maadverts. Saka patakamboenda kwa DJ Ola tikataura mari yatinowana vanhu vakangotonyepa, but mukasvitasa tinambopedza yemonth tabva kuZimbabwe tichitobva tatenga mota. Facebook inobhadhara, especially kana uri focused usingateerere vanhu. Saka tiri kufara zvisingaite nekuwedzerwa kwatoita mari, ende tinototi tifare nekuti takakura tisina. Pamwe pacho takapfuura nepatakapfuurawo napo patakadadirwa, pamwe pacho pataitoonekwa kunge tisina upenyu mukurarama, tichitongoti tichangofa zvakadaro. But izvino tiri kufara kuti tine amount inohlisa yatiri kureceiva. Yes, we know kuti kune macomments achati haihlisi, kwatiri inohlisa because toziva zvataimbowana. Hatisati takambobata mari yakadaro muupenyu hwedu. So it's first time kutohora salary ine musoro, and we are self-employed. Saka ndopa unozoona kuti mumwe munhu akazouya achititsvaga basa utoshuva kuti akakwana kana kuti haana kukwana. So guys, we really appreciate your love and support, and please kana uri content creator ramba uchitsungirira, and also vanosupportai macontent creators ese. Munhu wese aite mari, vanhu vasazoitirana utsinye negodo. Saka munhu wese akangosapotiwa, munhu wese angoita mari semaitira tikuita. Ende kuti uite mari, you don't need kunzi uite macollaborations nevanhu vane mafollowers akawanda. You don't need kunzi uri celebrity. Chero usiri celebrity sesu hatisi macelebrities,
but tinototambira mari, tinotofamba nemota, tinozvidyira. Why tichiramba tichidzokorodza is because takazviita zvinhu izvi nesimba redu nezvipo zvedu zvisiri zvinhu zvekuti takanoshanda kwanhingi kana kuti zvikadii. So guys, keep it up. Ushamangaidzeko naibibong. Apa you are looking so good. Serious. So guys, this is Maria towana pa Facebook ishi. Just kungoti vanhu vazivewo kuti it's not like tiri kuita zvinhu zvekupenga. That's why tichita imwe content yatotoziva kuti tichatukwa kuZimbabwe vanhu vanopa maboundaries kuti munofanira kuita ichi musaita ichi, but hazvibhadhari. Tinoita zvimwe zvinhu tichita nharo because sometimes zvimwe zvacho tisina kuitira iwe usingazvidi, toitaitira vanozvida because zhinji zvacho zvamunenge muchiti hatizvidi zvinenge zvichitodiwa nevanhu ndozvinototibhadhara. So guys, I just want to say pa page pedu Susandika, if you love us or if you like us, pane zvawakaita iwewo kuti utifollowe, saka teedza content iyoyo tinoiposta, then kana tapostawo zvimwe tine vanhu vedu vatine tapostera, they will like that. So iwe kaunoti izvi handisi kuzvifarira, just skip. Kana kuti unoti everything zvati kuita handisi kuzvifarira ibva pa page pedu. Manikidzo, you're not being forced guys, it's just zvinhu zvingori simple because anoswera uchituka nevanhu uchizvichipisa pa content yese yamakaona. Guys, we promise you kuti hapana kana one chatinochinja, zvatori ndizvozvo. Saka musazoti mangwana mukaona tichiposta tichibika moti magona guys pane zvamunosiposta, no zvatinosiposta izvo tinongodzoka futi. Hatichinje, tinongori nemavarieties content, tine mavarieties akawanda ekuti ukazoonawo cheya kana one yaunodawo tisingamakwanisiwo madhimoni ikoko. So guys, thank you for love and support. Don't listen to those vanonokomenda kumapages evanhu vachiti ndakanfollowa, vazhinji vacho takavablock. Vamwe vacho ndo vakanfollowa nekuda kwokuti vakanfollowa and hatinei navo, and isu hatina kutomboona kuti pane unfollower. We are still living life, and manumbers arokwira. Sezvatakakukuudzai kuti next year tikupinda mu 1 million, and tapinda mu 1 million next year tikuda kuretire, tikuretire mas kids, and hatina chekuramba takagarira muindustry. Zvatiri kuda kuwana zvataida, I think tatova pa 3/4. Saka we don't need kuramba tiri muindustry for 10-20 years, no. We are retiring next year patikupinda mu 10 million. Imagine mu 1 million after 5 years guys tichifaira we are content creators. No, we don't do that. We don't do just that guys. 1 year kana 2 years zvotopera totobva pa zvemaskits totosiya. Tungoda 1 million followers totoita tosiya zvemaskits tobva tatoita imwe life, and I guess pa time yacho yote tatova nevana takufocus on a family. So guys, thank you so much, we really appreciate you are making our dream come true, and zviri kuita. And kana uri content creator, please keep it up. Don't listen to vanhu vazhinji vari kukomenda vachikomenda zviri negative. Tarisawo nelife yavo inenge yakangobenda. So don't listen to people, don't listen to what they say. Vakakuseka zvaunopfeka, ziva zvaunoda. And also kana waita tumari twako, idla mari yako, usaudzipa nemunhu kuti kwaunogara mu 1 room. Isusu takagara mu 1 room hameno makore mangani. Tikazotenga mota patinoda, tikazotama tamu full house. Zvino tinogeza nguva dzatinoda, tinofamba takashama, tinofamba imba yese tichitenderera, tichiita zvatinoda nekuti tinoziva hatiitiri vanhu, tinoita ziva kuti bajeti yedu yakukwana chakati chedu chakukwana chakati. Usaudzirwe nevanhu zvekuita pamari yako. Thank you guys. Tichigadzirira kupinda million next year takanoretire. Thank you so much, we love you, we really appreciate your love and support. Keep pushing. Mkaona vanhu vanoseka vachishora vaya itongovaseka yemuti havana zivo, muvabvunze salary yavo, unotambira mari ikwe iwe uri kuseka vanhu kana kuti unoti wakavenga vanhu. So guys, this amount it's in US dollars. If you want to know in rands, you can convert it. And also takukuratidza it's Facebook. Isusu takatanga kudya mari neYouTube. Saka YouTube it's always there. 100,000 more than 100K subscribers. Imwe yacho nearly, imwe yacho yazopinda mu 20 ndi imwe iri mu 20, kweta iye maskits iri mu 30 something. So 4 good YouTube channels, my YouTube channels atinodla nawo mari.
plus this is just Facebook, so saka Facebook we are cool, guys. ndo patiri tese panapa. So guys, Yeah. thank you so much for your love and support. We really appreciate you. Vanoda support, vanoda kudzidzisa monetize mapage, come to my inbox. Uyai tikubatsirei, but it's not for free. Don't call me uchiziva kuti iwo hauna mari nekuti inini ndochajawo time yangu yekuti ndikubatsire kuita zvaunoda kuita. Kubatsira kumonetize page rako wodlawo mari. And also don't call, guys, unoisa message, just send a message. Topindura. Ungoisa message nezvakazara. Ndakubatsira kumonetize page rangu rasvika mafollowers akati. Exactly. Totokuudza zviri kudiwa. Wototipa zvatiri kuda. Takaenda ukatonodlawo mari. Thank you guys, we love you. You have a good time, you have a good day. Mwah. Ndakutsvodewa namama. Love you, baby. Love you more.